Dano mbumba zilivyo mwino. Zanzi kanya nakumba kwa ndika ufara zvakanaka here. Zanzi kanya ndika ufara zvakanaka kumba kwa here. Uoga ufara zvakanaka. Ya paduza. Ndupeza yope nzukuru. Wakwera unachakuntima chitakupata iwepo chakufura chisudzoke. Zanzi muzukuru ndaona iwewe waya kuno kumudarira sekuru kunzi pene chiri kumoyo kwako choda ni usunungurwe. Dzimwedzo. Ndizozo. Palibe zvakuipa pamwe panzukuru wachita bwino iwepo wakwera utotandizike uchosewe nkhani ya ufiti. Zanzi hapana chakaipa na sekuru waya mdari mao kuti yomugiso na uyo uroi. Shuwa sekuru. Ndufara. Mwezo zvakolera. Anduzo wafambira nini? Zvikuru zvezvo. Ndikupeza inde ufiti unapasiriwa sonso panopa ufiti ukufuna nini. Zanzi ndikuziona na sekuru zvoenda kupiwa asi uyo wacha usikuuda. Shuwa ndotenda sekuru. Urumbidzai mari. Urumbidzai ndiani? Ndiyo mbuya vangu vangu. Ambuya kwebo. Ambuya kwebo. Ambuya amai ba vakaka. Unoda posera ufiti. Ndakuba uroi. Ndindo vakatibasta. Ndakubviswa kuchuva. Sobe mwe panzukuru. Zanzi apa pale zinoso mzukuru aniti. Ndakhala ndikuyang'ana muyi pana bzinthu zvakuipa zvinokupeza muyi mwangu yo. Zanzi ndikuona so musha maugere iwewe mune zvinhu zvakaipa zviriko. Zvinokore. Wazita mushemushi. Tinozvizwa sekuru tati zvibviswe. Ndototi zvibve zvinene mabasa acho. Sotso panopa iwe kuti kupfesera tani iwe pokwera wekaweka. Munthu ungakwera wekaweka kuti ubwera dzochisa ufiti kubwera wekaweka. Zanzi pale zvino na sekuru mudare mawo munomu. Ndingakubvisire sei zvinhu zvacho izvozvo iwe waya wega wega. Mudare masekuru munomu zvinobviswa sei? Vana vangu vakanga vatoti hanzi tozouya mwedzi unouya. Ini nokuda kwomwoyo wangu kukuti ndinousvikepi ndichinosa mabasa okumoyo kuti ndakatana. Njokakuponewo. Vanzi unobva kupi iwe na sekuru mudare mawo munomu kumba kwaunobva iwewe? Kumuzarabani. Njokanzarabani. Andoko unobva kumuzarabani? Pamwe panzukuru wachita bwino wakwera. Zanzi apa na sekuru waita zvakanaka kuya mudare mawo. Pamwepa bzvinchita lini kuti ndiyambe kuchosa ufiti bzinthu zvako zvamborodza nabzo zvido zvose. Zanzi apa na sekuru mudare mawo munomu havagoni kutanga bvisa uroi. Zvinhu zvako zvaunoshandisa pakuru zvinambobviswa. Sirikakarira kuchosa ufiti zvido zvosewa zvimwezvo ukapinda kumwe zvingupha iwewe. Zanzi takatanga kubvisa uroi urikoni iwewe. Ukadzoka kumba zvinhu zvaunoshandisa izvo zvinokuuraya. Ngatipe mazano kutoti tototraire embere handizivise chakunenza kuti pamwepa ine parinofuna ndikupasire mankara upite ukazvitenga ubwere nazvo ndizvo chose. Zanzi iwe waita zvakanaka muzukuru. Sekuru ada kupa mushonga mudare mawo munomu. Uende kunozvitora uye nazvo mudare masekuru munomu zvibatwe munomu. nehembe ndizvo. Hembe ungene hembe dzako dzokupfeka. Uchipa mushonga na sekuru. Ndifana zvokuti mwoyo wangu wafara. Muyi kwako iwepo kuna chani na chani chofuna chosewa. Zanzi kumba kwako iwewe chiine chichida kubviswa chaukuziva iwewe. Ini pachangu handisi kuziva asi maprofita ndoaitaura. Muzukuru. Munthu ukafuna kuthandizika. Thandizika chadini. Zanzi munhu wakada kubatsirika mudare masekuru. Bvuma kubatsirika. Namudumba namia maprofita mbanamia. Alright. Zanzi kwete kunyepera maprofita. Iwepo wabuya kupano waburesana profita. Zanzi ukaenda kunoku mudare masekuru wadzona maprofita. Aiwa ndina. Pana munthu aburesa. Kari munakuwidza kunoku. Mwoyo wangu ini. Wabuya weka kuti zvichosewa. Waweza kubviswa nizvi. Ini pano nichosa munthu ufiti wankhala kudziwa. Zanzi na sekuru mudare mawo muno manobvisa uroi wanoziva kuti mushona uroi zveshuwa.
Uchosa zvintu muntu zvanziva kuti ndibona naizvi naizvi. Zvanzi vanobvisa zvinhu zvokuti izvi neizvi ndinozviziva kuti izvo ndino zvangu. Kutaura kuti ndinotadza here Reva nzukuru. Taura muzukuru. Pano muntu akakhala kwera kuneno pano alipiwe kubwera kudzazvimangirira. Zvanzi nasekuru kana yamba napa hapana kunge use munhu auya kunge munhu azvisungirira kutanga kabatika. Muntu akakhala kwera kuneno pano mutata kwera chifatsa tsidzuka chifatsa. Zvanzi kana munhu auya panapa anofanira kuuya pana chifara kudzoka chifara. Uri pano nemachita rini zvokagatiza muntu. Zvanzi sekuru mundarema muno matiti muzukuru. Vaite zvinhu zvokumanikidza munhu. Wokuza muntu kuna ufiti nozalini muntu kuna ufiti. Kana sekuru hakuchichidziro daiwa uno uroi iwo uroi usina. Muntu akakhala kwera weka tini pano ndina ufiti ndikufuna kusudzuriwa ini pano kukudzudzura. Munhu anotaura wega kuti ndine uroi ndakusunungurwa sekuru bva kusunungura. Ngati kuwera kwawachita iwepo. Nenge kuuya kwawaita iwewe mundarema wasekuru ava. Nditotaura ibere nyoka zvitombo mazizi Ndovani kumwenzi. Ndozvani izvozvo zvinofamba izvozvo pamba pako. ini ndototi ndizvangu Ndapoti kufika katidzira kuti ndakudzorere. Muzukuru zimbwa zihombe muzukuru. Ndapoti mwadzika katidzira dzvintu ndombadzorimi. Zvanzi nasekuru aufana kumanikidzira zvinhu zvausingazive iwe. Ndofana kuti muntu ambale ufiti wakudziva namboti kuda ufiti wakudzorimi. Zvanzi nasekuru noda munhu anotaura uroi waanoziva. Kwete nenge kutaura nenge kumanikidzwa uroi waasingazive. Siwa kwera weka kusidzoka. Hanzi vasoyoga mundarema sekuru muno kuti usunungurwe. Ndoda kusunungurwa. So panokuva iwepo ndikakwasira mankwara kuti upite ukazvitenga kwera nazvo ngaviri. Zvanzi nasekuru wakakupa mushonga wamundarema wamunomu kuti unene unozvitora unokwanisa here kunozvitora. Handidi kungorosa mbasha mumasaga. Ine zvimwe zvinotenga tokuvhara zvako zvinosiyana kugoresa. Zvanzi ndizvozvo tora hembe dzako dzese Ngoisa mumasaga. uya nazo. Ndinouya nazvo sekuru kana nhasi. Asi chaungonera iwe kuti ukamwana chigwere damwe. Zvanzi kana chaunorarira iwewe chinodikana chiveku mundarema wamuno sekuru. Chaunorarira chichi kana chaunotsamira piro. Sekuru ndinouya nazvo kana nhasi zvidai ndakawana ndikambowana kana bhazi remakuseni. Kuna mabhazi anopinduka. Mangona kuseni. Nhasi ndotovata ndatora bhazi nembasha dzacho. Mwoyo wangu ndochingomutozvidetera. Chakure mzukuru. Zvanzi aiwata zvakanaka muzukuru. Wakhala kwera ini pano ninhu chose. Zvanzi kana wauya nasekuru anozvibvisa muno mudare mavo asi Usabino ufiti. taikazobvisa fururoi kana abvisa izvi. So pana mankwara anofuna kupasira iwepo usambe unatopita kumwe. Zvanzi nasekuru pane mushonga wadatanga kupa iwe ugeze panapa usatoenda kumba kwako. Wakakhala ufuna kupita ninza kupasira manango mankwara yaupita nayo kuvhara zvako togwere nazvo chose. Zvanzi kana wakudati wapenda kumba kwako uchapiwa umwe mushonga mudare masekuru munomu wopinda nawo kumba unotakusa zvinhu zvako. Ndikageza ndotowana marifta anonidza nowanikwa makusenana. Iwepo nakuti uchita zvinhu zvokuthamanga. Ukachita zvinhu zvokuthamanga ukupita ulibe kupasira mankwara kumui iwepo unza kwera ulibe chitupu pano. Zvanzi iwe nasekuru mudare mavo munomu usaita zvokumhanya. Ukamhanya ukaenda kumba kwe uchadzoka kunoku usinayo nazo. Ndikukuza ndokuyamba pamwe pano kupasira mankwara yakasara. Zvanzi asikuzakiipa kutanga kuti takapiwa mushonga ugeza. Wakamaliza kusamba ndipo pandiza kupasira mankwara yaunzapinda naye kumui. Kana wapedza kugeza uko ndopachazopiwa mushonga ukaenda nawo kumba. Ninza kuza pamwepo zvaunzachita kumwepo kuti zvintu zvikamwe kwako zvikwere kupano ugwere nazvo pamwepo zvose. Zvanzi nasekuru ndopachakuudza kuti iwe ungaite sei kuti zvinhu zviri kumba kwako zviuye kuno kuzvibvise mudare masekuru munomu. So panopa ukufatsa kuti fiti uri pane pano ukukhala kumarabara. Zvanzi iwe wafara utaiwa uroi hwako nini haiwa wapera nhasi.
Sikuramba nubeze yo kugreja kupita kugreja yo bakutaliza changula nyukala mu kugangira marwa. Vanzi yo ndukuona yo kuchechi ukenda. Ise yakuzvitadzira kuti zvipere. Andizise. Saka ndabuya. Chabona nzokolo. Vanzi yo wata zvakanaka muzukuru zvako. Inipana pamwe pa zvimwe zvibalibe inipana nepamaliza kani ya ufiti. Vanzi kuona nenge type nenge uroyiwo wainawo kwako. Hapana. Sekula ndoda zvinorema uroyi hapana noupedza wainawo. Fika kare fika kulipano inkare kudzira tutsopano patafika kuna Zvanzi muroyi yakanyasa kusvika mudare masekuru munomu. Wega tonda niwa kuinza kuti ya ndasvika shuwa mudare masekuru. Kare kulewa yo kanzukuru ndibachita ndi zvimwe zvakati iwe leo ndifiti iwe leo ndifiti fiti yoka. Zvanzi kuti kana asvika muno muroyi ataura wega kuti aiwa ndiri muroyi zveshuwa kwetanzi kuti kumaniza chaiwa taura kuti ndiri muroyi ataura wega ndapinda mudare masekuru chamunorwa. Chabona nzokolo mbasiri mamukala mwapita kasamba. Sa kumshade kuba mai? Kumzarabani. Kumzarabani papi? Kumachaya. Machaya. Mambo yinde? Kasikiti. Sa Ndoki samvura. Mirai. Sa imimi chakuzo dambudziko raita kuti muye kwasekuru chamunorwa nderei? Mutazwa sekuru achiti mawayambeka. Ndauya ndega ini vana vangu havasi kugara zvakanaka, vasikana havasi kugara kuvarume. Vakambondiri kuti vaingotamba musi vaitombofanda inga anditi apa vabva vatasi vati ndongoya nema kungobata zvinhu zvisirizvo vakatarisa apa mwoyo uri kungorwadza kuti vana vangu ndokungonzwawo nevamwe kanzi ndekii kokunarubatsira ndikati kudya kunamata unogona kubatsirwa nditi utodzokera muchinamato mhuri dzangu dzati dzasunungurwa ndosaka ndauya. John alikuwa. Ndinoboti. John alikuwa no. John alikuwa. Ani John. Dona ndizo. As John. Ndi Dona mwanangu. Ali kufura kwa rana ndatukana. Dona. Ndi Dona. Mpeza adasimira hembe za Fademu. Ndikuona akapfeka hembe dzechisoja, musoja tidona. Ndiye wakatonifonera mani mwezuro chidzi. Takanga takangana nadona. Kanzi tozoita kwana sekuzoenda kukuningirika. Anzi kupera kwemavhoti. Anditi ini ndabva ndati ini moyo wangu mwana ndafona futi. Ndati moyo wangu unorwadza. Kuzosvika kunana kumavhoti ndokuda kufa. Ndine tasiri. Abva afara. Akati maimaita basa. Ndobva ndati ndaida kutanga taenda kusangano kuchechi kugora. Vanhu vanoenda nemandi kugora. Ndona kati mai tanga naende koko kwamata panga. Kuye pamati muda kutoinda ikoko. Indai kana mangwana chero. Saka ndakauya zuva. Kumusangano muzuka baba. Chakwino nzokolo pamwe koreshe udabwino kubwera. Vanzayo vata zvakanaka muzukuru vakaita zvakanaka kuuya mudare masekuru. Pamwe imbano nofuna kuthandiza zvekare zvimwaravara. Vana sekuru anda kukubatsira dambudziko ravo inaro uroyire ripere. Ita kasamba makara mwana. Vana sekuru enda kunogeza mushonga iwowo. Ndogeza ndodi ndozora kana kuti ndisa mvura ndogeza. Unozodzoka nawo. Mbapita nangu pafupi mbapita. Mbapita zvokufumira vanangu mbakarira.
Sky Media TV, building bridges.